Yesi mave. Ndabva ndatokuona mukomana iwe. Unozoona ndandichikutsvaga. Zvatonaka ndasangana newe ndandichikutsvaga mukomana iwe. Kochina. Aiwa usandijairire wazvinzwa. Tsamba yawo wakapa ushingi ndechi. Unotaura chidaro ere. Aiwa usandijairire shamwari. Unotumira kunyora shuwa pauri papa kundinyorera tsamba iwo zvawakaita mukomana iwe. Aiwa tenaidza munosvikira uri kuzvinzwa. Anditozvidi zvangu, andidi muyedzo muraini muno wazvinzwa. Chicho unoda pandiri iwe. Kana bhurugwa chera usati wagona kuvhara cheko woti nanga neni. Mave unoziya. Mave kuita sei kana zamo chero unofamba zvakadai unotadza kusticha paditi pako apa. Unofamba munhu mukomana wakati nyena kudewo so. Asi simba rekundisendera mameseji unoriwana iwe. Handikutaurira izvo zvindotaura ndakadzikama. Handizvidi ngakuve kutanga nekugumisira. Kuchera chikomba kwakusvipa mate wazvinzwa. Asi tsamba yacho ndaikutuka ere naina. Aiwa handisi type yako wazvinzwa. Variko vasikana venyu nemvana dzenyu dzamunoitira naizvozvo. Inini kwete, you are not my type. Tanga watidza kuvhara zipi. Uri stupid yemunhu. Ibva muroti daudarika uri saskam wazvinzwa. Uri saskama uenderani neni rombe remuraini chaunogona kungotedza nechiredhiyo. Musi uno munin'ina wako anga nechiredhiyo icho chichi. Ndikuitira kunzwa wairesi. Kunzwa wairesi murodi. Muri stupid. I think ameno kwamunobva imimi ameno. Iyo zvikuru kupisa wakangopfeka zibhachi. Dai wagona kuvharawo zipi unofamba uchiti pusha kudaro kurembu zvinhu zvichitamba wakavhura zipi. Handitozvidi ngakuve kutanga nekugumisira. I'm not your type. Unotenderera andina chandinacho unongondida zvandiri kunyanga ndichitsengerera